Nemusi wemugovera padandemutande pakatenderera mashoko ekuti rimwe regororo rakapatisipeta munyaya yekupfurwa nekuzouraiwa kwakaita muzvinabhizimusi Joseph Mutangadura kuruwa rabatwa kugweru kumukoba 6. Vanhu vakawanda vakava nekunyevenuka zvikuru kuti zvichida kubatwa kwaitwa gororo iri kuchava nekuzivisa ruzhinji rwenyika kuti chii chingave chakaitika, sezvo pakava nekupomedzerwa vamwe vanhu vakati wandei kusanganisira minista Tinomuda Machakaire vakataurwa nezvavo panyaya yekupondwa kwavamutangadura. Tinokuchingamidzai mhuri yeZimbabwe pano paChampions Network TV patiri kukupakurirai nhau dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Right, nyaya iripo pari zvino. Mashoko pakuziviswa kwavo akataura kuti mumwe murume wemuHarare Peter Mutasa uyo akatizira kugweru kumukoba 6 mushure mechiitiko icho chichi abatwa nemapurisa, apo mapurisa vakanyeverwa neveruzhinji kuti pane murume akadai ari kufungidzirwa kuti ane chekuita nenyaya yekuuraiwa kwava Joseph Mutangadura. Zvinotaurika kuti mapurisa vakabva vatanga kuferefeta kusvika pavakazomubata, asi pakuzomubata uku vakamubata kupfurikidza nekuzomupfura, zvinova zvakaita kuti adhimitwe muchipatara muguta reHarare, sezvo akamiswa pamberi pedare redzimhosva nemusi wechishanu muguta reHarare. Asi pari zvino mashoko ari kutaura kuti murume uyu ari kurikavha ari muchipatara akachengetedzwa nevakuru vemajere. Ndo mashoko aripo mhuri yeZimbabwe. Nyaya yavamutangadura yakashamisa zvikuru nekuti pane fungidziro dzekuti vanhu ava kuuya kana kuti kuita zvavakaita izvi vakanga vatumwa, pakanga pava kupomedzerwa mhosva amai Mutangadura. Pari kupomedzerwa mhosva mumwe socialite anonzi Mukoma Reji, koitavo Tinomuda Machakaire naDJ ari kutaurikavo akatenderera padandemutande kuti amai Mutangadura vari kufungidzirwa kunzi vakanga vachidanana naDJ aimboridza pa Mutangadura hide out kunova kumba kwava Mutangadura kwavakaurayirwa vari. Zvinotaurika kuti amai Mutangadura vakanga vatombotiza pamusha apa vakazodzokerana mushure memwedzi miviri ndokubva paitika tsaona iyi. Ivo amai Mutangadura vakatangavo kutaurikavo nyaya yekuti vakanga vachidanana naTinomuda Machakaire, pakazonzi vakanga vava kunetsana naMachakaire nenyaya yekuti Machakaire akanga ava kudanana zvekare nemwana wava Mutangadura, zvinova zvisina kufadza amai kuti ungati dhumanisa amai nemwana here. Ndo mamwe mashoko akanga ari kutenderera akaita kuti vanhu vange vari kutaura kana kuti kufungidzira kuti kuda Tinomuda anokwanisa kunge achiziva zvakaitika kuna muzvinabhizimusi. Pakataurikawo nyaya yaMukoma Reji anova socialite paFacebook, vanomuziva akataurikavo kuti sei ari iye akakurumbidza kuita live mushure mekunge vaMutangadura vapfurwa. Mashoko akatenderera, mashoko akataurika, asi kubatwa kwembavha iyi vakawanda vakava nekufara kuti zvichida vangaziva chokwadi chiripo, nekuti pakabatwa vanhu vakawanda. Chiitiko ichi chakaitika musi wa17 August 2025 zvekuma 11 usiku, ndo panonzi pakauya makoronyera aya. Zvinotaurika kuti complainant munyaya iyi anova security guard anochengeta pava Mutangadura akaona vanhu vachinyawaira
paakada kuti aende kundoona kuti ko vanhu vari kunyahwaira ava ndaanani, zvinotaurika kuti akabva avingwa nevamwe nekumashure avo vakamuvhara kumeso ndokubva vazomusunga netambo yebhutsu dzake, ndokubva vabvunza mamiriro akaita pamba pavamutangadura. Security guard uyu anonzi akanyepa achiti, ndiri mutsva, ndatangawo kuuya panzvimbo ino nhasi, zvemukati memba iyi handina zvandinoziva. Ndokubva azvuzvurudzwa ndokuendeswa mudining yemba yavamutangadura, uko kwaanonzi akanzi arare pasi, akatarisa pasi nedumbu. Zvikazotevera kwakaunzwa mwana wavamutangadura mumba imomomo akarariswa pamwe chete nagadhe. Zvinonzi panguva iyi vaviri ava ndopavakatanga kunzwa kuskirima kwaamai mutangadura vari mumba mubedroom. Pedzezvo makoronyera aya akazobuda ndokubva atakura nharembozha ye$10 yasecurity guard uyu ndokubva arova pasi. Vakazopinda mumba umu, security guard anonzi akanyahwai akakambaira, ndokubva asvika mumba akazosunungurwa namai mutangadura tambo dzebhutsu dzaanga asungwa nadzo. Mwana wamutangadura ndiye akazoshandisa foni yaamai vake kufonerawo hama dzepedyo, zvakazoita kuti hama dzimhanye ndokuuya ndokumhanya navamutangadura pamwe naivo mai vakanga vava unconscious kuendeswa kuchipatara. Uko vamutangadura vakasvikonzi hapachina upenyu, hapachina raramo, vakabva vapronouncwa kuti vafa. Ndo mashoko ari kunzi akataurwa pamberi pevachuchisi mudare redzimhosva pakamiswa gororo iri pamberi pedare, asi gororo riri kunzi rakapfurwa panguva yarakasungwa rakanga richida kutiza. Timu reCID homicide mureZimbabwe harisi rekutamba naro. Kana paine nyaya dzearmed vanokurova kana kukuuraya. Saka ndo mamiriro akaita nyaya yavamutangadura. Vazhinji vakanga vasina umbowo, vakanga vasina kunzwisisa kuti zvinyi zvakaitika. Mashoko ndiwaya ari kutaura kuti goronyera pari zvino riri mumaoko emapurisa, asi rakapfurwa. Pasina kutaurwa zvapo kuti akapfurwa pai, asi zviri kunzi ari muchipatara, ari kurikavha ari muchipatara, akachengetedzwa nemagadhi jeri. Tinotenda mhuri yeZimbabwe ndo update iripo maererano nenyaya yavamutangadura. Pari zvino mapurisa anonzi ari mukarikiriki kutresa vamwe vacho, sezvo makoronyera aya akanga ari 7 pavakaita nyaya yekuponda muzvinabhizimusi vamutangadura. Asi chakashamisa ndechekuti vanonzi havana chinhu chakakosha chavakatora, zvinhu zvakaita kuti veruzhinji vange vachifungira kuti pane akakoka vanhu ava kuti vapfuudze vamutangadura. Tinotenda zvikuru nekuva nesu kwamaita nhasi paChampions Network TV. Kune vashanya musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe.